Go ahead, Jerry. Tasachi, meso ako kuno, isa lang dijairil, doshan singabi shosho, doshan disukuda. Okay guys, right. Hanzi officer vamisa ngoro. Officer, ngoro yenyu. Yamamisa ngoro pa road officer. Right. Guys, shedzava mundu kumirira andisi kuti mukoma doubt dewa vavepo here apa mukoma doubt dewa, please give me a sign. Mukoma doubt dewa tagata taura tikati please no under 18. Uyu ndienzo wakaimba song iyi tati no under 18. Mashows akadani kachida kuitwa usiku asi inyaya yekuti inyaya yekuti usiku indinenge ndamanikana saka izvozvo handichi kuchitatu izvozvo kumadzimai kumazetsisi kupi chavo vakutochita izvozvi so vakutochita chitatu chavo pa izvozvi isi tinoda chitatu chedu nhasi ipo pano nguva iyoyo saka please tinoda ndo inonzi diaries yacho tinenge chida kuti taure tsodzise tinyatsonzwisisa kana vakadzi vakaita chichemo todzoka tichitaura kuti chichemo ichi chiri kugadzirwa sei saka kana waona kuti hadzisi dzako ndo chinonzi diaries andichika kune vanhu vanenge vasingazivi chinonzi diaries ndicho chinonzi diaries zvinoitika mukati muupenyu hwedu zuva nezuva zvatinotaura kumachechi zvatinotaura pai zvatingatadza kutaura kupi asi patinenge takaungana tichida kubatsirana sevanhukadzi kana kuti sevanhurume aiwa zvinototi zvitaurwe chete andichika hanzi tione fesi ndibaba kuti ndachema nokuseka pano ndachema chisingaiti nokuseka ndapuwa iyo songu iyo ndaipuwa namwe hadzadzi ndiwo handiti kune songu yandinayo vamwe bhudhisa vamwe baba so ndikanzi kune songu yandinayo regai ndikupe ingo songu inoyatsa kuindana netopiki ndovatonditi songu iyo moridza handika saka ndakamirira hanzvadzi dewa kuti handizi kuti vavepo here asi ndikuona vamwe varume vavepo because ndedzemudzimba idzi vechidiki nhasi hapasi penyu vaya vari singu vaya vechidiki vese vaya please mombobva nhasi hapasi penyu munenge muripo friday mune zvamakagadzirigwa nemwana wezera renyu ane 18 years isisuwo vechikuru tinenge tisipo tinenge takangoteverera tiri mumacomments friday naika asi zvanhasi chaiko aiwa harisi zuva renyu nhasi chimboindai henyu kumwe mumbonotamba kune vamwe maplatform izvozvi chimbofambai muinde kune vamwe maplatform mumbononakigwa muriko nokuti zvinhu zvacho zvinoda kupisa handitika mukoma doubt dewa kana mavepo please moita muchindidi muchindibata tione kuti matovepo here mukoma doubt dewa moita muchindibata tione kuti matovepo here right ari kuisa maangry face sore ako uchaisa maangry face kusvika zvinhu zvadambuka isusu pano hatisi kuzorega kumiswa hatisi kuzomiswa newe ndo chinonzi diaries this topic yauya by public demand handisi ndasarudza topic yakauya mushure mekunge maiswa haidi akati vedu wei ndatambura madiaries ndibatsireiwo ndagara nemurume wangu 8 years ini chinonzi orgasm ini handichizivi chinhu chakaita seiko chinhu chirudziko chakadaro ndoda kunzwawo kumadiaries vanhu vakati tinoda life saka iwe kana uona kuti iwewe uri kuona ako nemaangry face ako hapasi pako nokuti hatisi kuzomiswa newe sorry hapasi pako pano right tikutoendera mberi netopic hatisi kumira regai timbowa chiso timbowa song once more timbowa kuti zviri kufamba sei ofisa vari kumisa ngoro yavo paroti Tasachi, meso ako kuno, isa lang dijairil, doshan disukuda.
kumatimana enyika iyi inoda fesi here iyi haidi fesi yangu iyi guys idzi nyaya dzakadai idza hadzidi fesi yangu nokuti ini ndinoputika nokuseka maswera sei manheri kumatimangwanani kumatimana enyika sadimonani ninjani dumelang macherano abudzi bonjo kumatimana enyika ndichiti aiwa ngatisangane pachirongwa chezuvaranhasi pachitatu padiaries chitatu chepadiaries patinotaura dzamunoti aiwa chimwe nechimwe hachitaurwi isu tinongoenda neuyu we go with the flow handitika zvinenge zvataurwa nevanhu zvido zvemadiaries kunyanya madiaries ndiwo akati aiwa iyi topiki tiri kuida iyi handitika mudzimba mashupa mudzimba manetsa toita sei varume vacho vari kupi kuti taure navo kwai tinobutsugwa kuti taure navo kwai wazviwana kupi wazvidzidzepi magrupu enyu waende chihure he wakudzidziswa chihure nanavahinikire shamwari dzako saka isi toita sei hatizivi kuti zviri kufamba sei iyi topiki yanetsai mai vakanyora haidhi yavo vakakanda pano and chandoda kutaura nechekuti ndakaona haidhiyo yabiwa yatenderera kumapeji uko yatenderera kumapeji haidhiyo yepanapa yakabiwa handizi kuti haidhiyo yakabiwa nani nekuti munhu iye akatora haidhiyo vanhu vakatora haidhi vaitotora manje nokutoza kuti nepandakaansa weinini handimaona vakatora dei makachizovharawo muchitereredza kumapeji kwenyuko zvakaipa dei muchitanga vakumbira permission handitika muna mudzimai achichema chema kumadhari dzakati wedi we ini ndine 8 years idzi 8 idzi ina handizivi kuti chinonzi chi word ratio naronyadzisa guys ina handizogoni kuritaura word ratio regai nitaushandisa rechirungu riri nani rakareruka handitika chiro nhasi nevana ndatodzinga ndikati vana imboendai uko timbowana kutaura namadiaries handiti tikati zvikanzi handiziviwo chinonzi orgasm chii vana baba kungodai kunyora kudai madzimai akati maiwe 98% yamadzimai akati chii ichocho hatichizivi hatitozvizivi kuti zvinofamba sei mudzimba saka isi vana baba tikati regatibvunze pano vana baba tinavo pano kuti imi vana baba ko muri kuzvifambisa sei ko zviri kumbafamba sei yangu vetokonyonyomoinda vakadzi vari kungosara vakadaro vasina chiri kuitika vakadzi vokomplaina vanotsvaga kubatsirwa kumagroups zviri kufamba seiko saka dzimba dzedu dzinomira seiko kana zvinhu zvisingataurwi mazana hatina vana tete mazana hatina vana mbuya nai baba asi muri kumisa ngoro mufonewo mucontribute makutobuda atarati mumbofonawo mucontribute nhasi zvinhu zvacho zvakaoma right ini baba kwangu vandizviziva vandikutaura nava vatotaura kati aiwa itai ndoko inga mazuvano mafacebook iwaya ndokwamunongorairana ndokupi komunorambidzwa nani ndozvamunotongoita hakuchina kuti unonogarira pasi uchibvunza kuti nhai saka ndodini saka ndoita sei saka ndoita sei ipapa pamafacebook ndopamunongopedzerana saka kana waona kuti iwo hazvisi zvako handitika please igara wangobva hako maanda 18 vana vadiki vanofoliwa pano please tachikumbirawo nemweya wamwari kuti mumbodii kuti mumboita sei mumbobva hapasi penyu pano handitika zuva ranhasi hapasi penyu muchazouyawo kana pane dzenyu dzechidiki hatiwiko kana pane dzechidiki friday panenge pane dzechidiki hatiwiko nhasi izuva remadzimai nemadzibaba ari mudzimba handitika kana kuti macouples vanogara vese kana kuti vanodanana handitika inonzi couples meeting yatinoda kubata couples meeting hatikwanisi kusangana kwatinenge tiri kunzvimbo dzakasiyana-siyana tinongotaura ipo pano ndikanodza tete vangu kuti nai vatete vanoti yezvo unondishurira ndibvire pano hanzi hazvitauriki isi takungozvitaura hakuna chisingatauriki kuchechi tinongozvitaura kupi tinongozvitaura pano toda kutongozvitaura kuti tichigadzisa dzimba chedzogadziswa seiko kana mukati hamutenderi kuti titaure nyaya idzi dzogadziriswa sei dzimba idzi dzogadziriswa sei dzoparara here vakadzi voenda kunohura here imi muchitanzwa imwe munhu achichitwa ndaya kuzokanda angry face zvataurirwa chii soka uda zvitaurirwe kupi totozvitaurira ipo pano uda zvitaurirwe pai pacho pazvinotaurirwa uda kuti munhu abvunze ani ipo pano ndo patinongodi titaurire pano handi vana chitokumbirawo baba kwangu ndikati fonaiwo muise contribution yenyu timbowawo kuti nyaya iyi yakamira sei zvino vari toti havo vari kubuda handimaona asi vari kukonga vambofonawo vatipo contribution yavo kuti nyaya idzi dzinombofamba sei tinzwewo kune vanhu vechidiki handitika ndatoudzana navamaponga vose ndikati navamaponga uyai mutiudze kuti zviri kufamba seiko vanga vachingofanira kuseka zvikanzi zvakaoma munhu mukuru asi vandonyatsunzisa nyaya idzi zvikanzi ene magona because sometimes vakadzi vechidiki vanenge vachida kuti vadii vadzidziswe zvinyaya idzi zvinozona mumwe munhu wechiduku wachiri kuda kutopinda mumba unoyotisira ziangry face unoti angry face yako ndoichatimisa kuti tirege kuita raivu tibvire
handiti maona tisi kutorega kuita live isu handi mazviona. So guys, tina mukoma Dewa nhasi vanenge vari guest yedu pano, asi zvandichaita ini handisiri ini ndiri kutaura, inini mukoma Dewa vanenge vari pafoni ishi. Imi vanhukadzi, imimi toda kuti mutaurane nhasi nevarume muchibvunzana mibvunzo muchikweshana pano muchipindurana. Ini ndenge ndichingovepawo ndakateerera. So vakadzi, regai ndise phone number yenyu vakadzi kuti munyatsodii mugofonawo. Anditika iyi ndo namba yenyu vakadzi yamunenge muchifona. Varume munofona pane gaindise iyi ndo vakadzi, torai mabhiro ndo penyu pamunofona apa muchidi muchicontribute apa muri ipapapa. Zvakaoma zvinhu zvacho izvi. Zvacho zvinonetsa izvi. Right. 0101700707. Iyi ndeye vakadzi izvi. Iyi ndeye vanhukadzi ishi. Right, hatizodi kuita confusion. Handitika hatisi kuda confusion ishi. Ndoye vakadzi ishi. Iyi ndoye vakadzi ishi. Namba ishi. Ndoye vakadzi, rega indipine iyi namba ishi. Ndakumboipina yamazuva ose ishi. Ndoye vakadzi. Iyi ndoye vakadzi. Iyi ndapina iyo. Ndoye vakadzi. Muri kuiona handiti? Iyo yandakapina apo iyo ndoye vakadzi. Ndakuda kuisa yevarume namba because varume vanenge vane namba yavo yavanofona. Handitika varume vanenge vane namba yavo, saka tinoda kuti mupedzerane pafoni ipapapa. Handiti chero muri baba vekumba namai vekumba cheko muri mose muri pano padiaries, baba pane imwe foni, mai pane imwe foni. Handitika muchitaurirana. Handiti mazviona muchitopedzerana ipapa muchitokweshana isati tingazozivi kuti ndibaba namai. Munongotauranawo seshow sepaprogram inongori is just a program. Handitika inongori show munogona kutotaurana muchitoudzana kuti aiwa ini ndoda kumboitwa so ndoda kungoda ndanese ndokungoshonyorodzwa nyatso iyi kunge munhu ari kushonyorora inonzi chibhaudhi reredhiyo kana kuti ishe redhiyo cheshe kushonyorora kudai. Baba be gentle please. Iwe go to your bedroom. Toda kubatwawo zvine mwero kwete kungoshonyorora. Handitika Kristi toda kuti ndoda kuti vakadzi vambotora nhamba first. Ndiri kutaura nchiti vakadzi vatore nhamba. Kana vapedza kutora nhamba ndobva ndaisawo yenyu varume vana Kristi, yenyu varume vana Kristi ndobva ndaisawo nhamba. Mibvunzo munobvunza ini nchinde ndichingori pakati nhasi. Ndichingozofunzawo kuvarumewo zvatida kungovhunzawo. Handitika kuti show yacho inakidza. Handiti it's a show, let's learn. Ngatidzidzei. Handitika right, zvakwana here? Ndobvisa here nhamba ndochisa yevarume? Ndochibvisa here ndoisa nhamba yevarume? Can I remove this now? Vakadzi matora here nhamba? Right, I'm removing this number now. Muchapana nama comments imomo. Iyi ndo yevarume ishi. Iyi ndo yevarume ishi. Iyi ndo yevarume ishi. Ishi ndo yevarume. Varume namba yenyu iyo ndo namba yenyu iyo varume. Right, regai titenge nokuunza chi matove free kufona. Ndatovhura line so chitofona. Regai titobvunza mukoma Dewa pasaidi panapa tione kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei, titonzwisisa kuti zvinhu zvacho zviri kufamba sei panapa. Ndo varume vachoka. Varume namba iyo takupai namba iyo. Hanzvadzi muri sei kwanzvadzi Dewa? Tinogamuchirai pachirongwa cheofisa vari kumisa ngoro yavo masikora seiko kwamuruku? Tiri nana hanzvadzi. Topiki muri kungoinzwa iri kudai kunetsa. Takaitaura nezuro imi nemi topiki tikataura kuti kwanetsa uku vakadzi vari kwanzi tokumbirawo topiki yekuti timbonyatsoziva nevarume kuti zviri kufamba sei, kuti mudzimba muchinonzi orgasm varume vacho imimiwo kwanzi hamusinyatsokuita zvinhu kwazvo havatozvizivi kuita here 8 years 10 years munhu ari mumba haazvizivi kuti zvinofamba sei. Saka toda kuhwawo kwamuri kuti chiiko chinenge chichiitika apa. Okay, let me start by saying kuti inini murume ndakazvimirira pachangu. I have to understand my body. I have to know myself. Inini seadewa. Andirega. Meaning to say kuti kana ndine mudzimai wangu. Dewa hold on. Panenge paita kola vari kuda kutaura nemi panapa. Kola hello. Tiripo makadi aiwa zvinhu zvacho zvakunyatsofaya. Kola muri panapa. Imi mamuru hamusi kunyatsokuitawo futi yataugwa yeorgasm munoiziva here imi?
Okay, so I know which my name. Can I muchiziva? Sis Melly, Munona, Varunava, and you do in Nenzara, and I don't shika Sis Melly, and a woman. Sis Melly, we are Wubata, which is beans in Pichana, Shipuruzira, Sis Melly, to Mukazadi, our Nipachi told. Karamkazazo told us Nilimundo Palo Zoroa Action. Karamboshika Shipakwar, Kupongoshika, wait as Arquita. All right. Tina mkomadewa pala ndikaiti mkomadewa davire mubvunzo wenyu mkomadewa manzwa here chichemo chikutaurwa namai vari pasaidha ichi. All right. Chichemo chawanda chinzwa. Explainer first. Okay. Then those wapindura chichemo chawo, right? Ndandire kuti inini because munhu ega anofana kuziya nhengo yemiri wake, anofana kuziya what turns them on, right? So because inini sadewa ndine position yekuti ndinoziva kuti maidewa vakandidaiso ndinofila kuti ndiri kunakirwa, handiti? Same applies to every person. Pane nhengo yakazva kuti ndikaitwa zvakadaiso ndinofila like this. So orgasm Amira inoita nemanzwisira anoita inini handitika it's sexual excitement handitika yaunonzwa kana wanzwa kuti wabatwa chaipo paunonzwa kuti wabatwa because G-sports especially madzimai akasiyana umwe ukamukisa kuseri kwenzeve anonzwa kuti no I will come, they feel horny and they turn them on kweta umwe wekuti anonzwa kuti I need you to hold my nipples. You have to play with my nipples. No matter if you penetrate, usina kumbata where a G-spot is, they don't come. So it's all about communicating with that person. And look for example, which inini unokwanisa to masturbate and you come. You don't just masturbate without thinking of something. No. Unotofunga. And see, Rebecca, then that Rebecca has to envelope your mind so much that you ejaculate. But with a masturbation, in a blank mind, you don't come. You last 20 minutes because your mind is not occupied. So for you to ejaculate as a man, your mind should be occupied. It needs to be stimulated by something. That's why some people, they prefer to watch a porn or to look something that stimulates their mind. Then when their mind is stimulated, the ejaculation comes easily and quickly. Same applies to a woman. For a woman to reach orgasm, it's not put in the sugar. I'm not answering the sister. Not on the sugar, then I just penetrate. No. Everything starts with being romantic, right? You need, especially for women, they need to be heated up. You don't just come in and go in there. No, they don't enjoy that. Penetration is just penetration, doesn't mean anything. But unotanga to entice your woman, uri kwa bawo, and the baby will say, and this is those talks, and then we don't just jump on top of the woman or kumgota misa. No, you start you're looking good, then because of that communication, no, ukandibata maybe my clitoris angle, kana ukandibata this part, I'll come quickly, chimbomira, and then you start it from whatever, you know, because you've been knowing your person. Then from there now, that's when you start to communicate. You don't just rush into penetration because as a woman, you wanna release some semen for lubrication, so much that you don't get thrash. If I just come in, those are not going to pay. I know it's a thrash, because body yake yanga is ready for sex. But ndikatanga nikumbata tichitaura tichikisana, it's like urikuona movie. I wouldn't have action. No, you need to prolong before you get into the sexual intimacy. Then now, when you know that
your person is ready, she is ready. She'll tell you that. Even if he doesn't tell you, you can see by the actions. No, now I need to do what a man is supposed to do. Right? It's different from you guys with us. I'm ready to shoot. Because I'm ready to shoot. But with the women, it's not like that. You need to be stimulated. So most men, I think, some of us, then I have to fire the shots. But most women, they don't like that. So Vakadzi anoda kumbopenenzerwa uchimupenenzera, then uri kupenenzera futi like that. Wakuita nyaya yacho, you communicate with the woman. There's what you call this rhythm, right? Chamuti chikaba change. That rhythm inosenza to pleasure the both of you. Because ukangoti jobo jongo atopedza, then that's when you communicate. Okay, missionary. Okay, let's go. Okay, Mati mani. Okay, kwa kweta mtaunge mna kumenya nzimbe. Yeah, ndo zvandikutaura Hanzi kuti right, ndikasvika inini andisviki nongo kubata if I just come in and penetrate, it's more like I'm raping you because manga musiri ready about it. So the means inobatsira to stimulate your brain, to make you get into the groove. Saka mukapinda mugroove imimi andidika, then I still need to know your G-spot because unofanira kundozodewa inini ndinofarira kuzobatwa pakati. So like that, I can come. Munese ane G-spot yake, that makes them come. But can also see the G-spot of your woman. Unokwanisa kumunyanga 20 hours. They don't come because iripa clitory. And inside, you have to tickle that one with your finger. Before you enter me, and then they tell you, now I'm ready, I'm on, bring it on. So it varies from individuals. That's why you're not taking a puri murume ukenda paneva scan on mira muroti. And they are not feeling you because they don't have that emotional connection. It's business. They don't. What they want is just for you to release. About you. You release, pay me, then off you go. But that same person no, I need to be touched properly. I need to reach orgasm. Why? Because there's love. Now, intimacy. So that it's all about concentration, give and take, stimulation, and knowing what to do with your person, what position that makes them come. If you want me to enjoy yourself, you can do all these things that you can do with me. Missionary, sideways, whatever on top. As long as you don't give me dog style, I don't enjoy. So it depends with the person. Yes, this is me. And yes, what's Ghana. Did I answer your question? Auntie Hanzi, man, ndakudaira here. Auntie, hello. I don't. Right. I've seen people, they're saying 2 minutes. Right. This is what happens with most men, right? Murume probably knows self-control as a man. And most men, we are programmed. Even I will come. Because we think with our brains, it communicates with the penis. No matter what, but as a man now, what you need to do, you can feel yourself that you are about to come, right? So let me talk of myself. If I know I'm about to come, with the drawer, right? The sensation. How do I withdraw, right? Because I'll be deep inside you, right? I'll pull out a bit. That rhythm
handika ndinoita sendarasika rhythm saka ndikarasika rhythm I will restart again saka I will prolong. But if I want to be selfish, as soon as I enter, because already I've told my brain, as soon as I enter, I will come. So some men, they cannot withhold themselves. I got my weaknesses. With some people, it's more like a disease. Weakness. Maybe they cannot withhold or withdraw or stop. Once they are in there, within a minute, what's the order pizza? Oh, not in the pizza. But why? I haven't come. Because under that weakness, as soon as they enter, they cannot withdraw themselves. But Ukwana encounter that kind of a man, what you need to do is you need to talk to him, and the movement changes. Every man when they are about to release, Kananga with that 20, you have to start 46. Climax, it goes up. Saga, it's either you with it. I don't know how the technique that you have to use so much that this man doesn't do a 2-minute nodal. All right, Mukoma Dewa. I think let's do like this. The guy thinks go she chemo Vakadzi first. Anditika kuti zviri chiri kuitika then tozokudzosa ipano imimi muchizotipedzisira muchitiudza kuti poitwa sei vakadzi vambotanga vafona ivo nezvichemo zvavo zvose zvavana zvomudzimba umu. Imi makateerera zvenyu varume, nokuti chandatoona varume ka dei maidhewa vangu varipo ndo vangu vachapupura havo, asi maidhewa havapo because zvinenge zvodoreva kuti apa potoda nhingirikiri, apa pane potoda kuti basa munenge munoridhonza, asi zvoda maidhewa kuti vanyanza kupupura. Maidhewa ndoyanza kuzomupura nokuti sofa asana mboona kana murume anoti nahandigoni, murume wese nanga achizvibhiga achiti inere ini ndini ndikamubata ndikamurakasha ndikamulambasta ndikairikita aikona, asi mukadzi wozomunzwa achichema kuti zvinhu hazvina kumira mushe kuti kubaba zvavanga vachikwinya mabhachi vachizviti ndindine yose zviri kufamba sei. Saka rigaitimbowa zvichemo zvevakadzi tozopedzisira nemi varume. Okay, all right. Handina kuti ndinogona. Handina kuti ndinogona. Handina kuti ndiri kuzvipembedza kuti ndinogona kulambasa kwandakaita sei. No, but I'm just saying my personal experience is inini tucharamuka changu. I'm not saying kuti maidhewa vatidhewa munogona stereka ndamugoni, but I'm just trying to say for me this is my understanding of myself, of my body, the position yekuti inini kandina maidhewa yanovti baby inini shamarika ukandira this position ndinofila kuti I'm enjoying my woman, and then I know kuti maidhewa tikaita all these things that we do position anofarira. If I wanted to reach orgasm, if I wanted to come, I have to end up on this position. This is what I'm just saying. I'm not saying the masterpiece, but I'm just trying to say a narrative of me as Inini and hearing other people, like this woman who came with 8 years with my men. I saw orgasm. Why? It's because this woman, did she talk to the husband kuti inini kuti ndinzwe my feelings ndoda kubatwa ndengo yakati vanotukwaka ndikatititendezvatinoda kuti titaure tipe vakadzi mukana uraiti imi muri mucomment section makateerera zvenyu kuti varume vari kufona zvisingaita apa tivanzwe, nokuti murume akati mukadzi akati ataure kumurume kwanzi wazvidzidziswepi mahure evanhu iriwodhire kuti hure tabayiwa natakutoguta naro totoseva naro breakfast lunch and supper tingozva kuti mahure wazviwanepi wadzidziswa nani. Saka communication chinonetsa because varume vacho imimi hamuchateereri handiti kwete pekuti imimi hanzadzidhewa pamwe henyu munogona kulambasta matips ose aya munawo munonyatsa kumaziva, asi makatanga muchita matips aya in the first 3 years of marriage namaidhewa, panozoti 4, 5, 6 muchinda mberi uku maakuchinja makungoita fugunde chango ichifugunde hamuchaiti zvama muchidi matips aya matanga kutaura aya makuchinja zvafamba sei kuti muchinje hauchazikamu, not kuti matips munenge musingamazivi, munenge muchimaziva matips asi kuti muchiita chaizvo zvatosiyana. Ipapa ndoda kuti tizokuti pari kufamba sei ipapa. Murona
munogona kutipindura kana muchida ini muri kuseka asi munogona kutipindura. Ndokupindura ipapo. Okay, let me answer you. Right. Pane pomoti you take your person for granted. Andiriga. In every relationship, muchirorana, muchigara mese, pane yatinoti a honeymoon phase. Yamunita go through everyone. Andiriga. Ndikasangana nemunhu wangu nhasi munyowani. Tinoitirana madana ekuti pane yatinoti untold competition yekuti inini ndoda kuprova kuna Rebecca kuti wakamborara zvako nevamwe varume wakakulambastar asi inini I'm the best. First cut is the deepest. Rebecca on the other hand handiudzi anoita zvekuti anda kuti I need to convince Dewa kuti yes Dewa wakamborara nevamwe vakadzi esawa but look I am the best out of those people. So your first encounter unokwanisa kuita 4 or 5 rounds dzausitamboita dzausikatine mukadzi wako nemunhu wakambogara naye for 10 years. Why? Because this person is new. Uda kuprove a record or uda kuita first cut, the deepest cut. And this other person again angaita this still competition with you amudzani but as time goes on now unobvunzana but the first day ngokwandirwa 4 rounds 5 komazuva ano wangoti nyobho what's going on? Why? Because now you are used to your person. Hausichadi anything to prove. Zvakafane kuti and Sis Melly muchibva kuJoburg mukaenda kuDurban kuseaside. I don't think you can carry my seashells from Joburg kuenda nawo kuseaside because you get the seashells from there. Saka kana wane munhu wako as a man, normally men, I'm not talking chirume, we get carried away. We take my woman for granted, but I've got nothing to prove. So now, my Dewa, vaenda kuma female groups ari kumazuva anaya. Voudzwawo zvikiribidi and everything. And the other thing, ndechekuti nowadays everything is on the social media. Kune ma-porn sites. Everyone is tikavhura mafoni edu unototumirwa pono nomwe munhu kausikatomboitwa nonguvhura uchiona. Dzinoti bada pari kurwa basa ndikadaiwo. Then my Dewa wouya neidea yekuti Dewa tadimboita tiri pamusoro pefriji kana kuti no ndoda kumbonzwa isu ndoda aiwa aputse kwahure wakazviona kuti ndo problem yekuti isusu some of us Zimbabwean men mageneration edayo ma-J40-50 ikoko hatibvumi kuti mukadzi can initiate something. Akainitiate something ndiri kufunga kuti ari kuhura. No, zviripo pasocial media. These things are there. It's just acceptance yekuti umwe wangu auya something new on the table. Let me try it and let me do it with her. Because ukasaidaro naye anozobuda oenda kunzoko. Unozvitry kunzoko. Haachakudzi manje. Aunozvitry kunzoko. Hazonakidza. Ende kana yangobuda kunze esi zvamataura ndimataura moga ndisirini mukati first cut is the deepest. Anenge achida kunoproviwawo baba vanenge achida kuprovawo kuti kuna uyu aiwa baba vekumba kwako aiwa ini ndiri pamberi anobva yatsita chaizvo chaizvo iye obva ada kuprovawo baba vava kuti aiwa mukadzi wenyu kumba ini chaiko chaiko yamati matinonzi kudii yamati chikapa iya matinoi kudii rhythm nechirungu parhythm apa ini ndiri pamberi handiti mazviona ehe saka patoita dangerous ipapa patove nedanger ipapa ehe. Yes, I don't urge or advise some women ndeyekuti ukaudza murume wako kuti haugoni handisi kuguta handirika kana kuti unekadora handirika. Most men, what we tend to do now ndeyekuti ndinoda kuzoenda out there for validation. Kuda kuti ndikarana naRebecca naSusan naChipo naChido vachandiudza here the same words that my Dewa has told me because vakadzi mune tendency yekuprovoka. If you are not happy with the sex noti pana usondigutsa ndiri panza haugoni kunyenda kwacho kuti hauri stupid yemunhu. Saka inini manje ndikaudzwa those words ndinorwadziwa semunhu womurume, right? I cannot ask you, but what I do is ndinozoda kuita go around now for validation. Don't get me wrong. Ndingeda kuvalidate kuda kunoti okay, my Dewa what handisi kugona is Mary
mirror, then you just jump in there, you penetrate a woman. No, orgasm. Anoda kumbotanga, achibatwa, achiudzwa masweet nothing. Alright. Alright, mukoma dewa. Alright, tikuzwisai papo. Regaiti mbodaiso, regaiti mbopamba vakadzi mukana vari kupopota vakadzi mukomesa kwai mukoma dewa ngava toda kuti vazouya tambotaura zvichemo zvedu zvose toda kuzvidurura pano. Saka tikukumbira kuti muchinde kucomment section imimi vanje vakadzi vambofona vauye nezvichemo zvavo tione kuti zviri kufamba sei. Mozopedzi mozodzoka futi pano muchipindura kana zvichitaitai bepa nebhiro pasaidhi muchizoansa vanhukadzi ava. Tererai makagara henyu kuita kuti vafone both sides then imi ndozokuedhai pakupedzisira tichinzwa. Alright hanzvadzi. Okay. Right. Ava vandisi kuziva. Hello. Hello. Hey. Alright. Okay. Saka mongo itafu gunde kana zvisinga balance. Saka alright kana zvinhu zvakabatana munodii kana zvinhu zvakabatana munoita sei kana mari iripo zvese everything kusina lockdown munodii. Okay, saka imimi regai kuzvikoresa kola regai tinzwe vanhukadzi kuti vanhukadzi vari kuti chii then imimi mozodzoka pano muchitiudza kuti ndizvo musatipe excuse kuti kwanzi renti kana musina renti imimi munenge mambomisa ngoro sei ngoro munenge mambogona kuimisa sei saka kana mamisa ngoro yenyu imimi muzita selfish yekuti kumukadzi hakuchina basa sei. Alright, saka ivo medhema vacho vachafona imimi kana muchizvita makakora chako kana zvinhu zvenyu zvakanaka kuti munodai so toda kunzwa medhema achifonai muripo imi muchitaura muripo pane muifona tingazivi medhema venyu muchitaurawo kuti aiwa ini ndinodai kana mukanyepa medhema chabuda musaga voti kunyepa kwake munhu uyu murume wangu hakuna zvakadaro ndawa izvozvi nezhara yacho iyoyi toda kuti ndiani zviri kufamba sei. Alright, zvakana kola hello wari my phone. Oh, kola wangu wadona hanzi nakola sintinogona hangu kunyenga mira ndilaite light pani pacho pakaipa. Right, regai tipe vakadzi mukana vakadzi vauye vataure ivo zvichemo zvavo nevarume mudzimba umu kuti vazoti hatisi kugutiwa kuti zvichemo zvingave zvei. Totangira ipapo. Hello kola. Muri right here? Tiripo. Okay, muri mukadzi here? Oh, muri murume. Alright. Achitaura ndachida kuti vakadzi ambokupai tachiri kuti vakadzi ambokupai zvichemo then mozotanga mozofona muchidaira vakadzi mambodzawo zvichemo zvevakadzi. Aiwa munogona kuvavhara sei vanhukadzi? Imi munoda kuvhara vakadzi sei? Zvichemo muri kuzviziya here imi zvichemo zvine vakadzi? Saka imi muri kutadziwa nekwini? Alright, tipei chikonzero chii? Right, Sis Melly, nyaya
mukadzi anosvika paorgasm kana asiri prepared for that bonde. Bonde rinongoda kugadzirirwa just like any other activity. For you to reach maximum satisfaction pachinhu chese chaunenge uchiita, you need to be prepared. So preparation yebonde ndo yakakosha, ndo inoita kuti munhu asvike paorgasm. Zvimwe zvese tingataure tikadi, as long as mind yake is not on that bonde, hapana orgasm inoitika, whether unobata sei kana kuti unodii kana kuti unodii. That's my contribution. Alright. No, zvakanaka ire. Gai timbonzwa vakadzi nokuti varume vose vari kungoya pana pamuri kungozvikoresa. Varume vose vakorinde vari kungoya pano. Chiregai timboonawo kuti zviri kufamba sei vakadzi. Alright, Simeli. Zvakanaka ire. Right. Kola hello. Hi, Sis Melly. Uri right here, Kola. I did it right. Inini, I used to be Heidi. Ndaimboriwo Heidi for some time. Ndandisingareach orgasm mu bedroom. Why? Because isusu sevanhukadzi patinokura kuZimbabwe atidzidziswi zvinhu zvinenge sexual liberation. Saka paunoenda first time hautombozivi kuti uri kuitei, what to expect you don't know. Saka inini sex was something kuti ndaiti kana ndine partner yangu ndainzwa kutsamwa kana nguva yacho yakwana, because I didn't understand, I didn't enjoy it, ndandisingaidi because hapana chandaiwana kubva mairi. Then pandakazorambana nepartner iyoyoyo, then I met somebody else. Ndo pandakazowana sexual liberation yangu ipapo, in the sense yekuti munhu wandakasangana naye akanditi, iwewe if you don't know yourself, how do you expect me to know you? Because vakadzi makasiyana, maneeds enyu akasiyana, zvamunoda nepamunonakirwa pakasiyana. So homework yandiri kuda kuti uite is to know yourself. From that point onwards, ndakadzidzira kuzvibata ini semukadzi. I know my pressure points now because ndinozvibata, and I know kuti ndikazvibata so I'll orgasm zvakaita sei. Saka kana mchiti muri kuzvibata imimi, kana mchiti muri kuzvibata, saka muri kureva kuti imimi basa renyu ndere kuzvibata bata murume wenyu achakubati. No, you should know yourself first. Inini ndikaziva kuti murume wangu akandikisa kumusana, my sexual feelings angu anoarousika more. Then ndomuudza kuti ukandikisa apa babe, this thing is going to get better and it's going to be nice. Saka inini I can't expect him kuti agetse kuti anongonondikisa kumusana, because umwe munhu maybe waidanana naye aita akamukisa panzeve, that's it. So iwe mukadzi, if you know your body and you know yourself, it's easy for you to tell your partner, touch me here and there. Alright. No, mirai tivunzane Kola. Right. In your case, mimi alright, mune partner yenyu makadzidziswa kuti zvibate muzive body yenyu, munoziva kuti mukabatwa apa munoti tsatsatsa. Anditika right. Ko mukanoudza umwe maita makamboita wekutanga mamusingazi kuti zvinofamba sei. Mukaita wepiri andika akakudzidzisai. Iko zvino mukazoita let's say meta wetatu mukanomuudza akakupindurai kuti wazviwana ipi zvinhu zvauri kuita izvozvo, handizvidi nezvechihure pano ndezvemodi imimato vemarriage muita sei. Ndakadzidziswa na second partner, third partner, patakatanga relationship na third partner, ndandave sexually liberated zvokuti ndandisinganyari. Sex hachifanirwi kuve chinhu chinonyadzisa between you and your partner. Ndo panopinda communication. Murume mozaka vanhu isusu as individuals tinonyara. I don't know why I say tichinyarana mubedroom. Bedroom is a place yekuti you play, you try new things, you experiment. Ndo time yekuti imimi as two individuals makunyatsozivana inside and out. Saka kana munakuudza kuti izvi handizvidi, usaka iwe uri kuda kuti ndiite zvaunoda iwewo zvisiri kundiitira. It doesn't work that way. Mudzimba uno I don't know why vakadzi vaine habit yekunyarara kana zvinhu zvisiri kukuitira. Kana zvinhu zvisiri kukuitira, taura noma wako in a nice calm way. Baby, patani tichiita izvizvi, this didn't feel right. Or let's try this. Communication is very important. Tave kuma 2000 atichisiri kuma 1980 kana kuma 1970s. Munokommunicate. Even murume wako iwo partner yawasangana nayo, hausi kusangana nayo ari a virgin. Uri kusangana naye atombosangana na vamwe vanhu. Saka anotokudza kuti baby, inini kana uchiita blowjob,
I want you to focus on the head. Dosh no mitira. Woman anokuza kuti babe, I want you to deep throat me. Dosh no mitira. Woman anokuza kuti babe, I want you to suck my nipples. I want you to lick me. I want you to bite me. Dosh no mitira. So why can't I say the same as Mukati kuti babe, I want you to suck my nipples. I want you to bite my nipples. I want you to kiss me here and there. Because yes, problem in never looks about Zimbabwe one. Vanofungidza kuti vakadzi vese we are all standard. Hatisi standard. My needs angu inini nema needs are ex wako. There are two different things. Tinoda zvinhu zvakasiyana. Maybe inini orgasm yangu haiuyi through penetration. Inoya through oral sex. Saka iwo ex wako kana angachuya through penetration. It doesn't mean that I'm going to come through penetration. So I'm just going to say, varume vakadzidza kuti isu vakadzi hatisi one fits all. Manis edu they are different. Mabatirwo atinoita ari different. Ndopanozoona murume anenge ane mentality kuti ndinongoisa ndoisa anofanira kutoya. No, I will not come because I'm different. Because my pressure points angu they are different from every single person. Isu vakadzi ka the advice I want to tell you guys here, Vakadzi, or anything, to tell you the truth, honest to God, yeah? Know yourself first. Enjoy yourself first. Wanna porn is free. Try new things, try new styles. Be open to your partner or the partner yako kuti try something. Every woman has a freak inside. It's not a man who's going to bring out that freakiness. It's you yourself. And not put it out freakiness. Then you relate it to your partner or your boyfriend. This is what I want. No problem. Sex is just bedroom. No, it can be mu kitchen. It is something you know, excitement it brings up more. Even my feelings are Buddha. You must quick. Just give us this opportunity to be open-minded. Sure, varume vacho vanoda here naiwe vasika varume vacho kamuti ngatimbokwira pamusoro pefiriji. Kuti ngatimbokwira pamusoro pefiriji ndimbomisa chiuno changu ndiri pamusoro pefiriji apa yori pasi. Vanoda varume vacho ado the big that's $1 million question iyoyo. Kuti vanoda here kana kuti unotonzizvo wave hure. Vanozvida kana vachinda kuma small houses vachizvitirwa ikoko saka inini mupana indotadza nekuti. Kola uchaza rega vachauya avo shomo vana kola vachauya pana chikudza vana kola vamwe vachauya chikudza wotomubvunza kuti oraiti baba mirai ndimboisa musoro wangu pasi pemubhedha regai ndimboisa musoro wangu pasi pemubhedha ndosiya shure yoga yakabuda kuzheuku imi muchiita basa muri panze apa musoro wangu uri mukati memubhedha umu unokuti zviizvozvo iwo watozvionawo paponi yauri kutaura iyoyo handiona chii chauri kutaura ichi zvadikana kuzviona pano nonsense chihure basa kusorapikisana chihure kumagurupu kwenyiko kutotukwa ameno regai chakanakira group rino Sis Melly 1200 baba varipo varume vari kutozvinzwa varipo listen communicate. Sex is communication. Without communication hapana zvamuri kuita. So they need to just listen and communicate and learn new things. Be open-minded. Itachi hure ichocho nemukadzi wako. Itai zvetu hure muri 2 iwe nemukadzi wako. Itai hure wese muri 2. That's the whole point. Those are nice kutaura Sis Melly. That's my contribution. Vakadzi, don't be scared to touch yourselves and know yourself. That's all I want to say. All right. Thank you very much. Hanzi vakadzi problem mamusi kuzviziva pachenyu. How do you expect your husband to know your body when you don't even know yourself, your body yourself? Hanzi ziva zvibati tamba wega kana ndanza kukola zviri right. Hanzi tamba wega uchizvibata mazamaya, uchizvibata muhuro, uchizvidididi, uchibata kumasini ikokuku kwese kuti unyatsoziva kuti ndepapi chapi panonyatsa kuzokuguta kuitira kuti kana baba vaya vachinge vouya handikauza kuti aiwa baba ini tinoda apa. Baba vaya vozoita basa nemazvo. Right. Regai chimbowa muri kuti mazishuru yacho anenge achizoda here kuudziwa kuti baba batai apa ngatimboitai so. Ndo pane question yangu ipapo regai tinzwe vamwe. Kola hello. Kola hello. Kola hello. All right.
kola network yave inenge iri kunetsa ringoti reconnecting right regai timirira mwe kola tinzwe nokuti problem sure vakadzi vanotaura kumagroups kuzoere magroups avanenge vachitaura nezvazvo izvi asi kuti achinoti kuna baba nterekete kumba uku ndokune nyaya yako kunana baba uku ndokune nyaya regai tinzwe vamwe kuti ndikunyepa here kola hello kola hello kola hello ifoni kurasa network network right I think yakabata network because ndakabata ndaisa network remufoni data remufoni otherwise data network chazi ziri kunetsa chaiko maningikiri rega iti vanze vadzoka kola hello Hi Sis Melly, maskwera sei taskwera Sis Melly toda kungopawo 2 cents dzangu handei handisi kuzoisa bracket yekuti varume vekuzimbabwe. I'm going to say kuti varume in general vanhu vese vanosiyana nyika dzese marudzi ese but our agree nakola kuti inhau yecommunication kuti vanhu vanofanira kuunderstandana nekunzwisisana because inini personally ndogona kunge ndichida kuti tite kamu nyatsoisa mbichana ndoda kunzwa kufema kwako ndoda kunzwa kauremu kako but varume ka havadi kunzwisisa chavo chaunongoda kungoti papapapapapa tiri kunaka here hausi kundipa nguva yekuti undinzwisise kuti ndidaire kuti tirikunaka here saka kola muri kuti varume vanotobvunza kuti saka ndiri kunaka here vanotobvunza varume zvinhu zvacho vanaitenderai mberi kona nemagaro pakurohonzi tell me competent aiyewa wawaitira izvozvozvo asi inini understand inini kuti inini ndinoda chii but manje hazvingobvira takutotanga kurarakeza panoenda apa zvinobvira uchindibatsira ndikasuka maplates uchipukuta tobva ipapo tonocheka nanzara mukutaura imomomo tikanzwa mukusheva namunhu tikangonzwa kuti apa papangu apa paita ndokudzidzana kwatinoita but timu iri reopposite sex iri vana vafaro ava ka hatinzwisisi vanongoda kungoita fungunde ndopasina communication at all ndadazvigwangu yekuti saka vanhurume vanombotozvidhautawo nhai vanozvidhauta kutosvika pakubvunza mukadzi kuti nhai saka zviri kunyatsoita saka ndikunaka saka vanenge vachiti vari kushata nekutonzi say my name ndichiri bedzi here chii wandinzwa here kuti ndikuda kuti ndinzi chii paukunditi say my name okay izvo zvavanoita avateereri saka kuti papapapa say my name hausi kundiandastanda kuti inini kundirova pacho pamwe pari kundirwadza ndosaka muchizona tinongosikirima zvokoti rega zviite zvipedzi saka muri kutaura kuti kona kune vanhu vanotomborohwa chako chako zvokudigwa zimbama munhu achitoti ndikuita kapeti mbama kalike I'm petting ndikurova zvinyoronyoro munhu achitorohwa kuzamurigwa ziklepu kunzi bha uri yellow body unozomangwa una unozomuka wa blue black warohwa kwamurwa kuchinzi ndiri kugadzirisa ndokupisa mushini havateerere pane umwe munhu asingade nenzeve dzake umwe munhu wonzeve dzake ndo dzinomuitira kwozoti mumwe akariti mbaza miri munyatsouri mota rinoputika kuti tacho anorichiti mbaro gotswinywa because ndopaakuendesa simba rake rese rekuita kama akati ayewa havateereri havateereri inhau yekuteerera nateerera kuti muwako ari kuresponda sei even kana panhau dzechikapa idzi haisi position yese inoitika chikapa hatine kuti tinyeperane imwe inongoda kuti iwo amaika ungopozitiona yourself wongovhura kuti I am baba pindai because chimwe chacho chikapa chacho chinototitadzisa kuita kamu because iye rhythm yakari kurova akarova neukuku iwe uda kuprova point kuti ndinosefa zvisingaite ndinopepeta ndakaenda muchina mwari in the midst of that zvangova matangi akasangana mahumba mabhodi ndokuti pena hazvina
saka hapana even miri yedu hatisi kuteererana mazwi edu acho hatisi kuteererana iye ari kudedzerawo nekwake ndosaka kutizona vanhu vanozwa kuti rega ndingomubata neposition iyi rega ndiscreen angoita hake zvipere because kuscreena kunopa kwakasiyana kumwe ndekwepain understand your partner vamwe vanhu vanoda pain kuti iinflictwe pamiri yavo vamwe vanhu havadi pain vanoda zviri nice and soft but varume chero kola vanyarira sei network yatisa nekola vadona alright kola vadona regai kola vadzoke kola vadona kwa unorohwa kazvirega kuchinzi baby say my name baby zviri kuita here baby ndiri kufamba here baby ndiri kunaka here baby kwa uchirohwa kwa kana uri munhu mutsvuku unobuda une chiskama ngwa chiblack eye warohwa mamba mangu mangwana kwa saka unopesera zongoti chiregai zvipedze nokuti ndezviripo saka imi varume I hope you are taking every mamwe mascreams anetiwa nevakadzi dzimwe noiziitwa nevakadzi hadzisi dzekufara uye hadzisi dzeexcitement ndedzekurwadziwa ndofunga muri kutora manotsi muzive konotaura chokwadi kuti mamwe mascreams atinenge tezongoitawo hedu ndeyekutorwadziwa because ndinenge uchikondirova sei maine mundo tozongotaura kana chero zita kuti uchingopedza asi zvokuti ndiri kunakirwa kola vakurumidza kudona zvavo network inenge yavakawanda vangu vachifona direct ndofunga airtime handiti maona regai ndofunga tadzoka tinyatsanzwisisa kuti zviri kufamba sei regai timbonzwa ava vauya taswera sei problem ineve hanzvadzi dzedu dzemuzimbabwe kaidzi ndeyekuti haudzike one igo yava havadi ruzike inini ndakafanana nahaidi uyu akanyora tsamba yekuti ane 8 years takatongobuda mumba tisingazivi kuti kunodurwa kana kuti zvinoenda nekupi because problem yakaitika ndeyekuti one I was married a virgin nanhasi after phobia yekuti handikwanise kutendera mumwe murume kuti andiise ega nekuti pakuborwa kwacho so you see problem inoitika ndeyekuti even ukada kuti uvaudze kuti this is what I feel like this is how you should touch me this is how you should go about it this is my body vanofunga kuti kumuendera pamberi problem yatakaita ezimbabweans that's why muchiona dzimwe hama dzedu dzichiti manigerians anogona maugandians mamalawians it's because we are shunning away from our culture kare tichikura vasikana vasati vayaruka vaendeswa kuna natete vakomono vachienda kuna nambuya ndokwaigadzirwa nyaya dzese dzekuti munhu anoka kuti uyu ane jekogona anogona kutadza kubereka uyuyu mbeu yake haina kusimba but we are no longer doing that because one tinoti kune varoi two we now symbolize ama as extended family we are no longer that unity family united family yataire kare saka takungokura tichizviitira zvedu kuuya idzo chechi dzedu dzatikauya like inini I went in marriage ndakatochata unoudzwa kunzi murume haaenderwe pamberi unomusiya iye oleader you don't bring foreign things in your bedroom that's bullshit because inini ndiri kuziva zvinoda miri wangu ndonzi handifanira kutaurira munhu saka achakwanisa kundipedza nzara yacho ndiani so ndodambudziko riri kuitika iroro then wadaro wobva wasangana nemunhu anozviti ari overzealous haudzike haateereri kana kuti body language yekuita sei that's why muchiona kuti mumwe munhu anokwanisa kubuda kumavhiew vanhu kunzi ava vakazonyengerwa 2 pisa palunch it's not about 2 pisa but munhu awana munhu anomunzwisisa because shuga yekuba Sis Melly yagara inonaka and vanhu vedu ava vanotiroora vanotibvisira mari they are too formal havakupi time yekuti even ukada kumupfekeredza ndomapfekera ntamukadzi womunhu chichichichi ukatarisa vakadzi vazhinji mudzimbambo vakazara nemanight dress ana ambuya nehana vakasemukadzi womunhu mapijama unoadi unopfeka mapijama izvi ndezvechihure but zvavari kuti zvechihure izvozvo ndo zvavari kuendera kunze exactly why is it havano vakadzi platform yekuti vamire vazviportray vave liberal kuzvi-expose kufira kuti they are liberal they can say anything they want that's why muchiona chihure chacho hachisi kupera because ndasanga garo zvandisiri kuitwa kumba then nyama dzangu dzavhunduka kumba ndinongoziva kuti vari kuuya tiri kutarisa mudenga
kuti choko zvapera vakutofuratira vakutoshona ngonono tozozviona maybe after 2 weeks. Apa wakati ndurove igara unobva warohwa zvokutorohwa zvokuti unototudza kana kugara pasi kurohwa chako zimbama chairo kurohwa chairo rokuti newe unozvidemba kana kudhonza waakutourayiwa nekuda kwokuti munhu he is trying to prove a point. So they should be loving, they should know kuti isusu vacho tinoda kudiwa. It's not all about sex, it's about communication neni kuti uzive kuti munhu wangu wandiri kudanana naye akaita sei. And it's not like sex yacho should be a duty. Ndizive kuti ndiri munhu anofarira basa all sweet. Zvinhu zvidiki Sis Melly zvinoita kuti isusu vakadzi tisvike panguva iyi. Alright, asi zvineikola tichazounzawo varume ka imimi muri kutaura dambudziko renyu vakadzi kuti mudzimba umu dambudziko redu nderekudai varume avanotidai vatidai tichazounza varume ndosaka vari kufona ndiri kuvaiginowa panhamba dzandavapa idzi right now ndakavaiginowa tichazovafona varume ava votanga kutaura kuti aiwa imimiwo vakadzi dambudziko renyu kudzimba uku unondiposhera chikafu unondipa chikafu chokuposhera ndiro kuti dai so ndombokuti nhai mai mwana imbovhura nyatsoisai gumboko tisungirirane pamanhingikira apa ndinyatso kumbodai ndimbodla kwai handidi kudliwa ini handidi kunya vachauya varume saka toda kuva fe ngativaibhotisai toda kuita fei chaiko varume vachauya pano chizvitaurira ndopanambotaura point yekuti takanganiswa futi nebackground nemakudzirwa atinenge takaitwa vamwe vachona vanofunga kuti ndikada kuzviexplosa kumurume wangu kana kuti tikafila free kumurume wangu ndakuitwa sehure izvi zvinoitwa nemahure chete izvi zvinozodai so there are so many things zvinoita kuti nyaya idzi dzikanganisike. Iyo nyaya yemataura yerespect yekuti hanzi kuzomupasu Sis Melly respect is end. Varume ava vazhinji vachiona kuti unosvika mumba machona bedroom machona usisatode munhu wakungoti ndakagarira vana miromo yavo zvipikiri zvekuti wega unoti so this person chaari kungoda chekumura hembe then it's it. Varume I hope makateerera because muchazouya muchivaudzawo vakadzi ava matebhusi agontu manje matebhusi anenge akutena varume vakuuya pano vachikuudzaiwo maproblems enyu mudzimba imi vakadzi saka vakadzi itogarai mapedzera because ko zvino handisi kutora makozi evanhurume toda kuti vakadzi mumbopedza shungu dzenyu mutaura zvichemo zvenyu zvose handitika varume muchazofona imbomirai kufona varume muchafona zvenyu muchafona regai timbopedza enderera mberi kole munhu akuudza mashoko unogona kutukirwa mai vako nezvemuyembe and the person iye ari kuexpecta kuti kana wasvika wamuvhurira 180 gumbo wakaisa kusilingi abva kutukira mubereki. So bonde revakadzi Sis Melly professionally attached rasiyana nevarume vekuti anogona kuona doreni akamira muroti obhadhara 5 rand yake akutorilisa akuenda. It's not like that with women. Okay. Zvinotangira brain. All right. Aiwa tukuzvinzwa. Saka dai ipapo pachigadziriswa I think kuti ivo vakatinzwisisawo isusu tovanzwisisawo then we come to an agreement nekucompromise kuti tese tibatane tisvike pakati pekuti tese tinonakidzwa nozvekuti it's one sided zvekuti munhu anokudzosa ndakakutenga iwewe saka you should give me what's due to me. I will do the zvekuita. I should do whatever I want. Alright. Saka imimi muri kureva kuti vakadzi muri kureva kuti zvamuri kungoti kwai mati varume ipfuti isando zvipikiri muromo yavo zvipikiri imi varume vazoipa miromo yavo ipfuti. Sis Melly, there are a lot of things zvinoitika kuvakadzi. Munhu kwahama dzake he should be my shield to everything. Ndaswera pamba tomboti nesetup yekuti ndinogara nanavamwene nanatete. A lot has been going on and munhu anotozviona kuti panapa mumwe wangu haana kugara zvakanaka. He doesn't protect me. Ndiye the only person wandiri kutry kuti achandiprotecta, but then what does he do? Then zvozonzi vakadzi vanotaurisa but muri kuona padhira muongo wenyaya. Okay.
no haiwa tikunzwisisa. I hope varume vari kutora manonzi vari kufona zvavo but ndiri kumboiginwa mafoni avo nokuti chazovada tapatime regai timbodhila nevakadzi vambopedza shungu first. Saka ndochete chinoitika. Vazhinji 3/4 of the women don't have respect under whatsoever to women. Vanongoona vakadzi sezvinhu zvekuti ndinongotenga ndogadzika mumba. Vamwe vacho havatomboita value yekuti vanoroora voisa mwana wavaridzi mumba. Vanotongofunga kuti chinhu changu kutoita zvese zvandinenge ndichida panguva yandinoda. Alright, no problem. Tazvinzwa kola regai tipa vamwe mukana, vamwe vambouyawo tinzoti vamwe vanoti chii. Zvakanaka Sis Melly. All right, thank you very much. Right. Varume gadzirirai muchauya navo mibvunzo yenyu muchivaudza vakadzi ava maproblems avo. Right. Hello kola. Taswera masera sei? Kuna ID akanyora uyu. Timbozama kumbatira savanhu blaming game kuna vanhu vechirume. ID yako kunani unoiziva here? Unotaura nayo here? Madzimai mazhinji tinogona tine era nenhengo yako, hautambi nenhengo yako iwe weself, hauzivi kuti unoda kubatiwa pai. Nhengo iyi kana uchiigeza unoigeza kune vane zvidhori zvako unombobata here? Unoziva kuti baba vakauya kuzozvibata zvidhori zvinoda kubatiwa sei here? Pane vataura zvokunzi radio station pamazamu. Ina handidi nemazamu angu ende ndemadira ndozvida mazamu angu kuti abatike kutanyatsa because I do not enjoy it. Kumachodero kuna mumwe varume vanongokaruka abudisa rurimi hamene ngadoti ndiri dhunze here ndasengonosafoketa rurimi buda iti sei inenge ishungo rakangonzi mbo mumuromo mako pamwe tasengori kudyiwa pamunotanga kuchodana mabatirwo aunenge wakaita muri pakati pekuchodana. Asi jeni haazvifariri. Inini kana ndichidyiwa zamu ndine madirwo andinoda kudyiwa zamu rangu handiti but zvinhu zvakatanga nini paunofika pazvidhori zvangu handiti kana ndatota zvidhori zvangu hazvichadhonzeki zvese pamwe chete wakukwanisa kudhonza chimwe chete handiti kana wakudyawo kuzasuku handiti here futi rakanyatsochekeka zvakanaka here mwana wevaridzi kana vaya vanoshevha vamesati tinowatsa saka panenge pasina that hair growth altogether kunenge kuchingori smooth. Saka imamushandisa shaving stick kana kuti makirimu amushandisiwayo munoita zvewaxing imimi. Yes, saka kunenge kuri smooth handiti saka kana munhu achidya handiti sisimela handiti hana paanoitwa sei. Asi nemhaka dzokuti ini ndakuziva chinhengo yangu enda kuzobaba vanenge vachiuya musi wechingani kana kuti chandosangana naJohn musi wechingani kana kuti naseini semunhu wechikadzi handiti paanoenda kunodya pane vanoisa mazino paari kuzasi koko ndakuzviwa here kana ndakufila mazino kana uchida kuti rimi rako ridiki unoisawo zvigunwe kana chiviri kana chimwe chete wotambawo neni paunenge uchidhonzawo zvinhengo woitawo masounds kuratidza kuti unakirwa nokundidya kwauri kuita. Asi imimi asikora mirai ndibvunza angu mubvunzo uri imimi hamusi kuitigwa zvinhu izvi zvikudzi kumba kwenyu kwamuri imimi mati muri single hamusi murume achitoya kwamuri imi hamusi kuitirwa zvinhu izvi here nekuti munhu anenge achitoziva kuti munhu uyu ari single handimaona saka
ndokwanoteta because munhu yari single imimi womotobata zvokutoti ndiri single I want to prove a point. Handisi kuprove a point nekuti handisi Florina handiti ndakudana naJohn naJohn tiri pafoni mamuka sei tamuka baba mamuka yamuka message andakusuwa handiti